Kulliant TV. Zimbabwe yakazara masaska madatsunya chaiwo. Iwe ndangobuda ndakataura kuti nini 2028 painotozosvika ndendira MP ndamuparliament. Even izvezvi kutanga izvezvi chero kukanzi kune kwa declare kuti kuitwe by election parikudiwa MP. I'm going to file for my name. I'm going to fill for that city. Ndoba ndaino contesta izveso because tikuti enough is enough. And tikutaura zvinhu zvinobatika panapa. We are not fighting for anyone anenge ari kumba kwake ari kudya chiguta, but we are fighting for the Zimbabweans. We are fighting for a better life for all. Chii chashata pandezvandataura kuti zvonemo vanhu vasingashande tinoda kuti vatambire mari, vapiwe mari. Munhu asingaende kubasa ngaawane a special grant. Zvirema ngazviregedza kunge zvichibhega kustate house zvichikumbira kuti tikukumbirawo kuti zvoni muzotitengera mawheelchair muite sei. Kunofanira kubuildwa kuva kwamaoffices ema-social welfare kuti vanhu vese vangashibatsirikana. But tarisezvo ndakutanga kuudzwa panapa. Yowe wazodai so, yowe uri mutengesi, yowe uri kuzodai so. You know, I don't like it honestly because zvinobohwa handidi kuti tinge tine vanhu vakadzungaira kudaro. Hazvinakidze. Tikuda zvinhu zvinobatika panapa. Umwe andifonera zvikanzi right Kulliant ndokuziva most of the times iwe unongourinhikirina Chamisa, you have to campaign for Chamisa. Kana uchida kukampena iwe in the studio yako you have to broadcast news about Chamisa. Listen guys, ndazvinzwa nyaya dzenyu dzamukutaura ende ndateerera zvese zvamukutaura, but number one, for your own information, Chamisa haana any political party hanayo izvezvo. Saka muda kuti tinhikirine tikambenere Chamisa upi? Muda kuti tikambenere Chamisa upi wacho iye asina political party? And chechitu chimwe chandabva ndangoita because inini handidi zvinhu zvepamuromo zvokuti toramba tichingotanga muda wandiudzira. Handisisiri zere kuudzirwa nemunhu, da kuti mugara mazviziva. Ndatomusendera madetails ndikati right, every month tinobhadhara rent muchistudio icho chamunenge muchiona zvenews ichocho 5,000 rands yekuti tichibhadhara inokavha zvese newifi yatinoshandisa imomo everything. Saka iwe gara wambotisirawo mari yerent yemwedzi uno. Hapana, tatomirira kuona tichasendwa because hatidona vanongotiudzira zvekuita vari kunhikirini kwavo ikokoko. And the other thing chamusingazive, Chamisa atone vanhu vakatengera equipment yekuita zvinhu zvese zvaya zvatinenge tichiita, ende tinotovaziva. Hatitoda kutaura kuti ningi nananhingi ndo vakatengerwa equipment, but they are doing absolutely nothing. Havana kana chavari kuita chinoonekera. Even imimi munotoziva even mamwe platforms, but you don't even follow them. Handiti muri kunzwisisa, but panapa tikutaura zvinhu zvekuti tinge tichibatsirikana, zvinhu zvinotobatsirana iye Chamisa wacho futi, zvekuti kana akatonhikirikina anotobenefitawo futi. Ndozvo zvatikutaura. For your own information, the other thing yamusingazive, Chamisa akatoita MP for 2 terms ake akatopedza, akatodhopa akatotanga kuvaka imba yake chinchi. Tikutaura nyaya dzekuti vana ma-school fees ngazvimiswe zviya zvokuti vana vanhingine hatishadi nyika ine madofo. Ngazvipere, dofo ngaringeitawo udofo but rapfuura nekuchikoro. Kuita kuti vana vanotonzi uyu aneta nekubviswa kuchikoro kwacho. Uyu hanzi haasi kutora maresults. Unofanira kubatirwa birthday. Vamwe vazhinji hamuna kana mabirthday makatozonotorera mabirthday futi. Tikuramba zvese izvozvo. But munhu ari busy ngoda kungocriticize zvese chete. Most of the people munenge muri kudiaspora ndimi makaward futi mimi because ndakazviongorora inini. Because iwo uri kurwadza kuti vanhu vatambiriswe mari vasiri kuenda kubasa sei. Inonzi nhikirikine vanhu vasingashande. At least munhu akaona kana $20 munhu asingashande 20. The reason tikutaura izvozvo because tinoziva pane mari yenyika isusu. Tinoziva pairi mari. Goridhe riri kubuda munyika, zvana lithium zvinanani zvese zviri kunhingirirwa every day. Pari zvinhu zviri kutoitika. But the moment pekuti munhu wese anowanawo ka-income kaya zvinokwanisa kumeka sense. Nezuro ndizuro mutulu akauya achigadzira budget. Hazvinetse zvinhu zvezve. Tikawirirana tese senyika kuti ndo zvinhu zvatafunga kuita, tinoenda tinoadjusta kubudget uku. Tika-adjusta budget zvinhu zvakutofamba kuti right tanga tibhadhara mataxes emari yakadai so, tachidai so, izvi ngazvikwidzwe zvimataxes, izvi ngazvidai so izvi. Takuziva kuti mataxes nyika iri kungorwa mataxes but munhu asingashande akuwanawo income so that vanhu vese vanokwanisa kubatsirikana. Zvirema, mapofu. But it's not about vanhu zvirema chete, kune mapofu. Kune vamwe vasingatonzwi, vanhu vakawanda varitoda madepartment akawanda roda kubatsirikana. Ndo zvinhu zvatiri kungotaura zviri simple. And tikuda ma-ideas anoshanda. Tikuti vanhu vechidiki vese ngavachisumuka ngavauye. Tikuda kuti vanenge vachinhingirina vange vari munhingirike mune government iri kunhingirira. But munhu anochake ngosumuka chete. Yo because wazodai so, because I mentioned the name kuti this time tikupinda nevamwe vanhu. Ndakati ndiri kutarisa ma-ideology ema-political parties ese anenge aripo. Handiti kana iwe president wako uri kudaiwo kana kuti any presidential candidate wako akasauya ne-ideology yeparty yake, saka unoda kuti tiese timufonere kumba kwake, unoda kuti timufonere uzotanga kuti anzi mukundinetsa mukundinyengerera. We don't do that.
auya nengreen yake tikutoita se tikuiongorora ende ichi hachisi kuzomira this movement because tatotanga tovhura yaDaniel Shumba tikati let's open tione kuti what is there ndihapi mapolicies acho ari kutaurwa tirikuta kuti muri kucha muchaita sei nenyaya yesecurity yenyika vanhu vanzwa nekumhanyiswa nema-CIO. A lot of you guys hamsati mambosangana ne face to face nevakomana vanonzi ma-CIO ava vazhinji hamsati mamboroverwa nyaya dzepolitics idzi. Izvo so ngatitaure chokwadi. We have people like ana madzibaba veshanduko because imimi munopesvedzera pakatanga kuya ningirike geza movement makapesvedzera madzibaba veshanduko imimi chamisa anga asingatozviziva zvinhu zviyazvi and up to now chamisa ari kutoshamisika kuti mukuti madzibaba veshanduko vakasungirwa nyaya dzaaniko muri kuti kudii. That's why muri kuona izvo manhu ese makabva mangoti wanda mbako but mapedza kupesvedzera makapesvedzera muri kudiaspora ikoko hapana kana hwana akasumuka kuya paground kunobatsirana madzibaba veshanduko muri yake iri kufanira nzara ndakatozosumuka inini ndakati no vanhu vese vakashanda namadzibaba veshanduko kubva kudhara chigadzira GoFundMe inokwanisa kuzobatsira family yamadzibaba veshanduko nemabills nemaprivate doctors kuti munhu abatsirikane nekuti hachakwanisa kunda teleta akuti aite wet but imimi kungosumuka chete ngoti ningi uri kushandiswa naningi iwe uri kuite iwe uri kushandiswa nani right kana wati isusu kuna wati wangoona kuti tauya takuda kubudisa ma-ideas makutanga kuti uri kushandiswa nazinenekirikini uri murakashi. What is murakashi? Munopenga here munhu wese abuda akataura idea yake atomurakashi ende muchasvotwa ndikutopinda ende most of you hamusiri futi munotivhotera kuti tipinde paMP pacho mune muri kudiaspora mune musitombori registered that constituency ndichaenda saka hapana kana chamunotaura honorable Kulliant for MP ende pachagutiwa muchandiguta Hakudyiwe Rinopisa that parliament imaifunguza zvopera ipapo atinakidzwe ndizvinhu zvakadaro ini inoziva kuti makanditarisa handisi kufara honestly speaking kuti takapedzera usiku hwese takatadza kurara isusu manzwa takatadza kurara tichiudzwa kuti zvoni tiri kuenda kunocontesta tikunobatsira toda kuti ananhingirikini vanhu vakaita sana Hwende vange vachizobuda vachita ma-MP but guess what happened varimo muparliament vakutoshandira ZANU-PF ende muda kuti zvakadaro tirambe tikazvinyarara. I'm not going to be silenced tichazvitaura kusvika mashort kwama-MP ese vakati betraya ende toramba takanyarara zvinhu zvakadaro saka mauda kuti ndikonzi unofanira kucontestera umwe MP akarara mumba kwake handi ari kudya nemhuri yake achiguta ndikutodawo chibasa ichocho datochipinda datochimhanya ndokucontestera uri kumba kwako unopenga wakajaidzwa wakarara everyday hausi kuziva kuti maZimbabweans vari kuita sei iko zvinhu vanhu vanzwa nekumhanyiswa nedhudhula muSouth Africa you are quiet takutanga kuda kuzvinhingira manje wakutanga kuda kubudikira ipapapa makubhadhara vanhu vachiuya chitotaura zvisina nebasa rese macomment section medu handimiswe kutaura chokwadi necomment section muchandiguta tikuuya kuparliament ikoko hakuna chinhu chatiri kuzosiya kuparliament hakusi kuzodyiwa Rinopisa kuparliament kuchatanga kucontestwa zvakanyanya ende pachanetsa ano that's what I'm saying hakuna ndikuzviziva iwewe because kana wodeso wakutoshandira nhingi ndashandirani because ndaramba kuitiswa zvina nebasa rese handichaitiswe nemi takakubatsiraiwa komana imimi takacontesta izvo muchicontesta tichibatsira iwa voterei nhingi makatipa chiko chii chamakatipa vamwe makatoenda kumanhingirikini kwamuri makatadza kana kubhadhara manhingirikini makatadza kuvapa mari imimi maagency munhu ari kurara akagadha mavhotes ako naso wapinda munhingirikini hapana kana mari yamakavapa and some of you makabva madyiwa makati hatichatobhadhare maagency because tadyiwa takakuonai zvedu tikati okay madyiwa hamuchabhadhare it's okay saka izvo maakuona kuti paakuya zvimwe maakufungudzira kuti imaifungudzira kuti ticharamba tichikunamatai titi aiwa toda kuti ma-MP aya akanhingirina adzoke hakuna tikutonokwikwidzana masiti acho tumatora ese makaratidza kuti hamuna basa nemaZimbabweans makaratidza kuti hamuna basa nemacitizens so izvezvi tikutaura chinhu 1 shoko ngarifambe munhu asingaende kubasa komana ngaatambirewo something munhu akaremara ngaauya achizvarwa anopiwa wheelchair anofanira kupiwa card rekuti anenge achipiwa salary yekuti atozvarwa arichi ane that disadvantage kudhara izvozvo shoko riro ngarifambe hakuna munhu anofanira kuroverwa nyaya dzematongerwo enyika kuti ataura kuti president uyu aripo handisi kumuda izvozvo ngazvinhinge ndo freedom of expression freedom of speech yacho kwete kuti ukanhingina unototi nevamwe vanhu vasingatombofanira kunge vachisangana nema-CIO dzangu mhondi kungobata vachikwachura vanhu mutitaura kuti guys
nyaya iripo ukangoda kubuda wakusumudza musoro wakutoshandira ZANU-PF ipiza iwo ZANU-PF ZANU mutotora iyo mukuiziva mushe ZANU-PF nechitotsvagawo totichikuwaredzera mukanganiko muchinzwa maattempts imimi matakanzwa isusu takatiza kanganiko muchinzwa kuti Kulliant amanya zvakaomarara adaiso azochinja nzvimbo atiza adaiso kanganiko muchizvinzwa mune mifungo ndezekunyeba tetakati saka ivo vanenge vakarara kudzimba dzavo mapolitician muti handina MP wandiri kuzobatsira kukondesta vakomana adyiwai manga makarara kudzimba dzenyu takutotorawo ndo nyaya yandiri kutaura 2028 Daniel Shumba achinoti pe 2028 Kulliant achinoti pe 2028 nezuro musuno hazvina kana mazuva DJ Holly akaringirwa kustudio kwake akapindirwa vakadambura zvima wifi vakadimbura zvese vakadimbura vakarowa mota ikaparadzwa nekurowa izvozvo up to now he can't even afford to buy another vehicle. But what are you guys doing for him? You are doing absolutely nothing. Hapana kana chamakakwanisa kubatsira kana kucontribute kuti muti munhu anozobatsirika kana upenyu hwake. Makangosiya zvakadaro makati hada handiti mhosva iproblem yake. Inozoti chimwe chinhu inozonyandorwadza munhu asangana that problem munongosvika mungoti munonyanya kutaurisa takambokuudza wakutotanga kutopandukira munhu futi but ndimune muchipeshedzera makutotanga kutoti iwo ini nawo manada kutaura inini I do what I want izveso ndati munhu wese ada kundiudzira kuti iwo famba nzira yakadai so ndikukusendera madetails tinoda mari isu tinoshandisa mari pese with everything that we are doing tinoshandisa mari iwo mari ndetotaura itongori rent 5000 rands monthly inoshanda marentals wifi chete production kuti dziende kumberi. What more as my assistant ndomba mari anenge achindibatsira ndomba mari kungomhanya kungonakidzwa nongoti ndingabudisa nyaya dzinonakidza komana ndingarubudisa news dzinonakidza sei kana zvinhu zvisipo paground wongoti utaura kuti chakati unofungidzwa kuti kana kuti ndamboona umwe iwo ndanichitokufollowa because wongochita handidye kuti wandifollowa iwo ndori kutobenefita because ndikukudza zviri kuitika munyika iwo kangondihina regedza kakundifollowa kwacho tonoti news dzacho unodzudzwa nani ndakana muchida kutaura zvinhu zvisina basa resimba. So this is the new way akomana pachanakidza I'm telling you and hatisi kuzodzora tsvimbo izvezvo tiri kutongopinda toda kutanga kuona kuti vanhu vangani vasiri kushanda each constituency tichingosvika because patikupinda hatisuda kugadzira chinhu chisina proofuka toti tikangonzwa kuti tosvika tobvunza kuti muconstituency muno vanhu vasingaendi kubasa vangani totsvaga kuti toita sei pane chii chirimo muconstituency inei chinobenefita because what I believe kuti each and every constituency ine zvainokwanisa kuitwa imomo zvinokwanisa kubenefita vanhu vese vari imomo. Mayouth ngatizivei kuti vangani toziva kuti vamaform 4 vangani maform 3 maform chakuti achiri kuprimary wacho vari kuuniversity vangani tobva taona kuti ayo vanhu vada se vada kugadzirirwa maopportunities aya time ichiripo kwete kuti tinomuka tonhingirikina isusu we are not going to give up anytime soon. Tinenge tichitoita zvinhu zvokuti tibatsirikane tikuita zvinhu zvokuti hanzi kupisa akuridzirwe bhero this time tazoya tiri kupisa takaona solution manje munhu wese anga akarara achiignora vanhu vachirohwa vachityoredzerwa wakazonzwa kuti mamwe maactivists vanzwa so handoma makarara muchiti havana basa manga makarara muchiona vanhu vachiita urombe ikozvo zvimwe kuti wai uri kutaura zvinhu zvakadaro izvozvo uri mutengezi uri munhu weZANU-PF yakambogadzirira munhu mabasa ere imbomira yekupenga manini iri kuuraya vanhu nenzara uku everyone knows that. So this is what we are saying handiti haina cheri kuita chinobatika isusu tauda kuita zvinobatika manje hatichadi kungoti vakashata ninga akashata without solution manga muchitibvunza muchiti challenge mufunga kuti hatina zvatinonhingirikina muchifunga kuti hatina patakatsika hatina chatiri kutemba tine zvatiri kuziva zvinogona kuitika paya ene nhingirikini city rese radeclarewa izvezvi starting from today kukanzi kwakadai so kuri kuda kuti by election tiri kuenda ikoko toisa nhingirikini candidate yacho ndo zvatichaita because hapana patingaramba tichinhingirikina hapana patingaramba takanyarara tichisiya zvinhu zvichingoitika vanhu vachifa nenzara. Toda kuziva kuti vanhu vasingashandi vangani tobva taziva kuti iwo kana usingashandi maqualifications ako ndeapi in each and every province ngamaiswe office inonyoreswa kuziva kuti vanhu vasingaendi mubasa vangani vanoenda kubasa vacho vangani futi pogadzirwa nhingirikini inoshanda
panouya vamwe vanhu vanyowani vafanira kunge richiziva totozati kana munhu asingashandi anenge ari muprovince iyo kana echinhingirikini anenge atoo munyowani anenge atozoita zvekutozoshanyawo atozouyawo imomo amunyowani kwete vanhu vagara vari imomo vana vakazvarwa imomo vakanyorwa vakaiswa muregister tiri kuti zvapera izvozvo zvese izvozvo saka kune vanhu vaya vari kupopota sori zvenyama musati matanga hamuna chamati matomboona mirai muone zvinhu zvakuda kuitika manje ndikunzwa vamwe chiranzi ZANU-PF haidi kana nhingirikini haizvo mavhoti hazvishandi izvi takabvira kudhara tichimavhoti mira ndikudze vhoti yako ndopfuma yako vhoti yako ndo nhaka yako ZANU-PF knows this very well saka vakabva vatanga kutoudza kuti vokufambisira propaganda yekuti mavhoti ashanda aya ZANU-PF ndio inongotonga iwe kana udaona kuti mavhoti anoshanda kose MP ari kunzi MP ningi wazano adyiwa sei unofunga kuti vainingini vacho vakapinda sei muparliament is because mavhoti anga averenga akashanda of course kuma presidential pane 1 or 2 3 things zvokuti zvine zvida kugadziriswa zvosotwa iwe muri kunditaurira about the issue yanhingirikini yaya ndakaona vanhu vakawanda vari kushamisika pane election ya 2023 we didn't want to comment but honestly speaking chamisa angapinda akanhingirikina nemawo veteran ndo angapinda akanhingirana ndo vakatomurasisa ndo saka wana akabva angoramwa vanyarira akatapa kupisa but ukatarisa before election IDG akati aiwa vakomana inzwai gore rine munangagwa ana kana chiwani chaanoriga ana kana room yekuriga because he thought kuti inini ndiye ndakabhekwa newo veteran kuti ndite sendipinde because wo veteran ndiri kuda munhu mwari no controller ndo zvaidiwa zvikudiwa paZimbabwe ma veteran ndo vadauramba vari kupa madhara aya vatondo vafanira kuchidika kuya zvine power so unoti munangagwa manje akabva avaread akataura iti bond toda kuvadhaka vese akutanga kurecruita vafanira kuchidiki akutanga kurecruita ana nhingiriki izitasati vanhu kutora matenda anakuda tagwirei anatungwarara twana tuvhayo ndo vanhu vakutoona manhingirikini akuempower vafanira kuchidiki vakutoita cash vachiita cash vakutokondesta tagwirei ari kutocampaign he is doing everything possible kuti ange achipinda kumberi but imimi you guys are busy makangorara ikoko muri kutota hamusi kutoona zvinhu zviri kutoitika mafaitsa ava vari kuita saka pamune muchitaura ndanzi ZANU-PF haidi izvozvo da hondo ingopindurwa guys where is maZimbabwe shanduko totanga kubvunza izvozvo where is Malcolm Masarira popularly known as Traore where is ana mapango mapengo where is ana honorable Chagwiza handiti ndo nyaya yacho yenhingirikini yekuti ZANU-PF ndoda chimonya saka mamonya ka vaita chimonya chacho and you did nothing to help munongoti munhu aita chimonya hamuchabatsire makutoti aiwa aizimonya istruggle azvichashande zvichidaro mana makungotaura kuti istruggle manje nhasi ndo pamunouya muchitiudza kuti istruggle komana shingirirai iwe unongori padheni pako wakarara zvako uchitiudza kuti isusu istruggle ngatiite istruggle yacho tese wandiudza kuti sanzi kushandira nyika hakuna munhu ukaona munhu anokuudzai politician anokuudzai kuti uyai mundisapote tishandire nyika zvinhu zvese zvatikuita ndezvekushandira nyika muroyiwe munhu hakuna zvakadaro hakuna politician anopinda unzwai papolitics panoinvestwa mari for you to become an MP unonge wainvesta something ma-thousands wanzwa vamwe vanotoinvesta ma-50,000 saka iwe unotaura kuti 50,000 US ungangoitora kangonokanda kuti uri kuda kushandira nyika ipi uri kutoshandira mhuri yako wainvesta kuti ukapinda ukaita MP uchaona ma-opportunities uchaona madhiri akawanda panonogadzirwawo zvinhu zvenyika uchiita zvinhu zvauri kuita kuti zvikwanise kunge zvichibudirira iwe tarisa munhu akaita saScott Sakupkanya tarisai mari yaanayo akadyiwa but aishingirira kuti apinde akainvesta a lot of money more than 100,000 but vadyiwa zvakadaro but chindiudza imi aifirei chichasina mari anayo yese but why achifirira kuda kupinda ipapo wondiudza kuti anzi ndezvekunhingirina he's a businessman already I know but antoziva kuti ipapo ndo pachamuwedzera mari dzake ipapo hakuna chinhu munhu ari kusapota politics ngaabhenefiti usati wauya nevhoti rako uyu wandibvunzei maquestions kuti inini ndichawanei hazvinakidze mani yo tichiona vanin'ina vedu vana vachinhingirina vachipera parara nemadrugs uku yeti imimi mowaya panapa motiudza kuti aiwa it's just a struggle guys zvinowanika mustruggle ndo zvinoita revolution handidi kana kudzinzwa fanika vanhu vaitaura zvekuti revolution ndo vamwe ndisingadi kana kunzwa nezvavo handichatodi kuteerera zvinhu zvina nebasa rese ndo zvinoita revolution yekupi yamunoziva revolution minotaurira imi kuti revolution tiri kuda kuti zvinhu zvinobatika let's do something zviri tangible izvo zviri kunyatsoziva kuti mwana wazati zvinonakidza mumwe munhu kuti haana kana chaari kufunga but uchinyatsorwadziwa nemwoyo wekubereka kuti une vana vako havasi kuenda kumabasa iwo asi uri kuona vana vamunangagwa vari kudhiraivha mazimota wobva wandiudza wobvunza ndo zvinoita nhingirikini ipi
we need something. We are sick and tired. Vanhu kuti munotora mavhoti moenda kunorara. Atichadi munhu anotora vhoti oenda kunorara. Kana munhu wese atora vhoti he or she must deliver. Ndiwo udzasanda kuvhotera kuti kwenini ndichawanei. Vhoti ndo upfumi hwedu isusu. Chii chaunacho politics yacho chisiri vhotiwo. Chokuti unotaura kuti hondo yacho kana uchida hondo une pfutire. Ngatitaurire nemafacts. Ndokana chiona umwana wakawanda man South Africa wanzi hi guys ini ndetonengera tinotenga chipfuti chedu ngati unotowatenga kapfuti katikitiki kunofunga kuti kabara kako kononorwa pudhirike kako kana udonedza munanga gwacho ndozo mune mchinyeberana izvozvo atichadi ta politics dziri childish. Look the way anenge ari protected unenge wapasvikirwa nani pa the other thing chisingazikanwa nevanhu ukasvika iwewo nenhingirikini yako nechipfuti chako padhuze naye chinorira vane zvimasensa zvezve zvinotosenza futi kudhara utori kure uchitori kumberi uko wotonzi dzvi wabatwa saka unonzi wafirei chimbonotirai kamuzoya mutudza. Vamwe vakauya panapa vachitisendera zvimaaudio zvavo imimi munofungudzwa kuti pamwe ini ndakapusa sendera zvimaaudio zvakareba vachitaura zvavanoda vachitaura zvizhinji vatanga mamwe mamessages ati treasonous vatatanga kuregedza kuzvisenda uchasenda maaudio edu wakatengwa neZANU-PF handina kutengwa uri kutaura mamessages ati treasonous uri kuti ani azotanga kusungirwa nyaya dzako dzori kutiudzewo kana uchitaura kuti iwe udata zvinhu zvinosvika uchinobhomba uchinodidi why watadza kugadzira platform wasaface and the fund munhu unoda kutanga kuita zvinosungisa wondisendera inini iwe urinyaziva kuti wasenda wobva kuti usabudise zita rangu saka iwe kana iwe imbondiudzeni kuti pavanonzi vabata inini mondibvunza kuti who is this person akataura zvinhu zvakadai so iwe unenge wakahwanda inini ndiso mapenzi manje kuti tobuda totaura zvinhu zvetida kutaura nefesi dzedu tata munhu wese andoita zvisina basa taura kuti fesi yako ichioneka woziva kuti tikuziva kuti kutaura zvinhu zviri treasonous unotaura mamessages ekuti uri kutodarikira kuti zvakatoitwa negesa zvishoma uri ukatobairira obva undiudza kuti aiwa usandibuditse shamari usabuditse handisi kukubuditsa neaudio rako racho handisi kubuditsa futi tobvataziva kuti hakuna chiri kubuda but kuda kunyebedzerwa ngemunoziva stereki kuda kuda ningina urati wamunoda kuchekeresa mwana waniko tiri kuda zvinhu zvakanaka tese handiti hayi wadai ndoziva kuti maideas akawanda muno muchitipa guys toda kuti zvinhu zvichinje vanhu ngavatsvagirwe mabasa even vanhu vari muSouth Africa vazhinji vari kutambura mwana pari kudiwa solution ako mwana something must be done pooneswa vanhu kuti poitwa sei vobvunzwa vanoningirina pari kudiwa vanhu vanobvunza votaura nemunhu wese muSouth Africa pogadzirwa a certain platform like this one yekuti ndeye munhu wese this platform belongs to every Zimbabwean uye nezvinhu zviri kukunetsa mana inini tatapira zvakadai but I think tikakwanisa kuwana chakadai so inini ne vamwe vangu tinokwanisa kubenefita. Investors are everywhere, are all around the world. Mofamba mbiri kunzi Zimbabweans are hard working. Musina kana ningirikini something chiri kuti hard work yacho uri kuenda muchingoshandira zvivarungu zvekutaradara zvakandinoso ningirikina kare izvozvo uchiswera uchishandisirwa chimari chisingatenge saka upenyu hwacho unochinja rini. Saka ndo patiri kuti guys enough is enough. Iko zvinezvi it's high time yekuti tinge tichisota zvinhu tichite zvinhu zvinobatika. It's high time yekuti vanhu opportunities avhurwe for everyone. It's high time yekuti ningini saka ndo patiri kutaura ka zvinhu zvacho izvozvo ndo pandiri kubuda ndakunzi iwo wa munhu weZANU-PF bozi uri kutaura zvinhu zvakadaro tiri kuzocontesta vakomana tiri kuzopinda ende patiri kupinda munhu wese kana woda kufa nenzara atichadi zvezvo kuti anzi onzi nekuti for example wapinda uri MP kuna mwana usina kuvhotera kuti avaone ma opportunities ndekutangana vakandivhotera. Enough of this drama. Tiri kuti munhu wese that office inenge ichifana ku accommodate everyone vanokuda nevasingakude lese ngavabatsirikane because ndo basa rako ndo kunonzi kugona kutungamirira ikoko. Kulliant TV team VAT asi vanhu vachishamsika Kulliant TV haichadzika saka subscribe wozolaika nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulliant yeah. Information need brilliant yeah. Everybody say